vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei muri yeZimbabwe. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri murume uye zvekare basa rangu randinoita nderehudrug dealer muno muSouth Africa. Kana mukandiona ndiri kumusha hamungambozvifungiri kuti ndo basa rangu randinoita. Ndinofamba neimwe motikari yekuti inovhundutsa vakawanda, but muno ndiri munhu anotongoita basa iroro. Ndega ndakazosvika pakuona kuti kana ukararama a genuine life you will never make anything in life, kutoti unge uchitonzi waita mari, hunge watoitawo zvinenge zviri corrupt mukati, sezvamunongoona kuti kunyange vatungamiriri vedu vanhu vekuti vane mari. Ende kana ukada kuzonyatsokuronda kuti mari dzavo vakambodzwana kupi, unozoona kuti vakuru ava vanenge vachiita madeals after madeals. Saka neniwo pandakaona kuti upenyu ndo zvaunoda, ndakabva ndangozviudza kuti mari, kunyange ukanzi wawana mari yako necorruption, hapana painozombobvunzwa kana kuzivikanwa kuti iyi imari yecorruption, nekuti chakakosha muno munyika ndechekuti unge uchinzi une mari. That is all that matters. So kuti ndike ndichizotanga kuita izvi zvemadrugs zvandakaita mukoma pandakauya kuno kuSouth Africa, ndakabva ndatanga kudanana neumwe musikana ainge ari mukarati. Saka akabva azondiudza kuti ainge aine cousin brother yake. Ndaiwanzokuenda naye ndichinoona cousin brother yacho. Zvino nerimwe zuva mukoma ndo paakabva achizoti kwandiri, apo pandainge ndava kuitawo zvekudriver matrucks, ndaiwanzokutakura mawaini ndichibva nawo kuCape Town ndichimaunza muJoburg. Akabva anditi, unondida here? Ndikabva ndati, hongu, kukuda ndinokuda. Akabva anditi, I want you to prove to me kuti zvechokwadi unondida. Akabva ati iye ainge aina mukoma wake vainge vaine package iyo yavainge vachida kuti ndinge ndichienda nayo kuJoburg so that I can prove kwavari kuti zvechokwadi inini ndainge ndichimuda. So akabva achizondipa mabhodhoro maviri edoro. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa. Ini wandina kana kumbogara ndaita kana basa nazvo, ndokubva ndachizongomatora. I traveled mukoma from Cape Town ndisina kana kumbogara ndakamiswa nemapurisa until I was in Joburg. Ndopa ndakazosangana neumwe muNigerian, but ndega ndakangosuspecta kuti muNigerian uyu anenge anoita zvemadrugs. So pandainge ndava kumugamuchidza mabhodhoro aya edoro, ndopa ndakazotarisa ndikabva ndatoona kutoti yuwi, ko zvamainge musitomborena kana doro, asi mainge muine powder yainge iri yewhite. Ndikabva ndatoziva kutoti awa madrugs. Saka kubva ipapo ndo pavakazotanga manje kunditakurisa madrugs, iniwo ndichitoziva kutoti ndo zvandainge ndava kuita. Saka zvataiwanzokuita ndezvekuti ndaienda ndobva ndanotora mawaini aya awo andinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizotransporta ndichibva nawo kuCape Town. Saka mawaini awa anenge ari pamapilots. Saka muzasi memapilots muya mekuti vaya vemaforklift ndo pavanozonobayirira vachimabvisa kubva mutrack rangu vachimaisa muwarehouse mavo. Ndo mataibva tazoisa madrugs acho iwawo takaita ekunamatidzira papranga, zvekuti kunyange mapurisa vaingoti kana vakangovhura tende zviya retrailer randinenge ndiinaro vaingodongorera, but vasina kana chavanenge vachiona. Mukoma ndakasvika pakutenga motikari ndichingotransporta madrugs kudzamara neniwo ndazototanga kaoperation kangu. Awa ndiwo matangiro andakazoita operation. Munongozviziva kuti panenge paine mari, aiwa, it is obvious kuti nevakadzi vanenge vawanda. Zvino ndainge ndava neumwe muXhosa uyo wandainge ndava kudanana naye ainge achigarawo muJoburg. muXhosa uyu pandakatanga kufambidzana naye ndakasangana naye patruck stop. Basa rake raainge achiita basa rekutengesa muviri wake. Ndokubva tatongodanana ndikabva ndamuti, iwewe nemanakiro ako awa awakaita, there is no need yekuti unge uchiita basa rekutengesa muviri wako, nekuti I am here for you. Saka semunhu wekuti ainge agara ari muchigemu, mukoma ndipo apo pandakazomuudza nerimwe zuva kuti basa randainge ndichiita, even though ndainge ndiri truck driver, but ndainge ndichiita basa zvekare rekutransporta madrugs. Akabva achizoti kwandiri iye ainge achida kuti
tinge tichiita business iroro, nekuti kwaainge achigara kwainge kuine market. Zvechokwadi mukoma takabva tachizotanga kuita kabusiness kedu, uye zvekare ndainge ndava kushandidzana neimwe brother yake ndiye ainge achimatengesa. So mukoma ndokuita mari kwandakazoita ikoko kuzonosvika tichizonorambana. The reason as to why ndakazosvika pakurambana naye, it was because ndakazviona kuti kana ukagara watanga kuita business iroro rekutengesa madrugs, unofanira kuti unge uchizosiyana nevamwe vaunenge wakatanga navo, nekuti kazhinji kacho kana mukangoramba muri mose ndo pamunozosvika pakuurayana. Saka pandakangoona sekunge tainge taita mari yakawanda, ndakabva ndazviudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichisiyana. Zvechokwadi ndokubva tachizotosiyana, inini ndikabva ndatanga kuita zvangu, but by that time ndakabva ndachizotora mumwe mufana wangu ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti iye ange achiuya kuno kuSouth Africa. Saka paakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndachizotanga business iro randakatanga ndere chirestaurant. Saka muchirestaurant imomo ndo matinorova mazheti acho ose. Saka iwo akazoti auya kuno ndo pandakabva ndachizomubudirawo pachena, ndikabva ndati unoona hama yangu, iwewe ndiwe wandinotofanira kutoti ndinge ndichitomira naye. Saka zvandakudaidzira kuno kuSouth Africa ndikuda kuti iwewe unge uchizoita basa racho iroro rekutengesa. Handizivi kana uchizvikwanisa zvekutengesa madrugs, but zvichida munhu anenge atoriwo nehana yakasimba. Saka the reason as to why ndakachuza mufana wangu uyu, munhu wekuti akanyanyisa kugara kumbare stereki ende chigangster atori nacho zvekuti haana kana kutombovhunduka, akabva atoti boblas handitomborina kana problem. Saka iye ndiye anoshanda samanager weparestaurant ipapo, anenge akangoiza zvake ari mumotikari, but basa rake ndiroro rekuti anenge achisupplya, because isusu tava kungoita zvekusupply, hatichaiti zvekutengesa one on one mustreet, nekuti unokasikaka wabatwa. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndizivise, ndiyo secret yangu iyo yandiunzawo pano. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kana mukaona motikari yandinofamba nayo vanhu havatombofungidziri kuti ndo basa iroro randinoita. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa. Ndikuraramawo ndiri munomu munyika yavatorwa inova iri nyika yeSouth Africa. I know kuti there are people out there that are going to judge me, but let me just say it as it is. Zvimwe kuda ndinokwanisa kubatsirikana. Like right now ndiri kutsvakawo ma-advices. Ndava neimwe hangu mbinga iyo yandiri kufambidzana nayo, so kana kuri kunzi vamwe varume kunzouko they would think kuti ndauya pano ndichitsvaka murume. No, that is not the case, because pano I doubt kuti ndingawana murume anokwanisa kundichengeta, because I am very expensive to tell you the truth to maintain. So from a very young age ndaingonzi nemunhu wose wakanaka mwana uyo akanaka, mwana uyo akanaka. So it then made me to believe in myself such that ndakabva ndachizongotanga kungofambidzana nevarume vane mari chete. Ever since I was still young, I have never dated a man that is broke. I don't even know what it means to date a man that is broke, and I know kuti it can be very difficult for a girl like me to date a man that is very broke. So ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe businessman uyu wandakatanga kufambidzana naye. Kuzimu iye basa rake ainge achiita rainge riri rekugadzira marodhi, achingoita zvematenda, achingobata macontracts ehurumende, aiita mari. Ndokubva ndachizouya kunoko. Pandakauya kunoko kuSouth Africa, it was because of him. Iye zvaaiwanzokuita ndezvekuti aiti kana kuine kuvacation kwatinenge tichifanira kuti tinge tichizoenda, like aitogara atondibhukira maflight tickets a week ahead. Ndinenge ndichitogara
hotel ikoko uko kwaanozouya achizogara nemhuri yake. So aizoti pano nepapo ndipo apo paaizouya zvake achizondiona. Sometimes mukadzi wacho maybe anenge aine uko kwaanenge aenda, then after that aizopota zvake achiuya kuzondishanyira. Zvino takazoti tauya kuno for a vacation, ipapo pa 1 week ipapo pandainge ndakamirira kuti munhu wangu ange achizouya, ndopandakabva ndachizopfimbwa neimwe mbinga iyi zvekare yainge iri yekuZimbabwe. Mukomana ashe ndakabva ndachizongobvuma pa 1 week ipapo, chigemu chakatotambwa, ndikabva ndatowana mari yangu. Uyuwo akazoti auya ndainge ndatopedza masports nechekare, then ndokubva tachizodzokera zvedu kuZimbabwe. Takazosara todzokera kuZimbabwe, but ndainge ndava kutotaura neimwe mbinga yangu uyo akazoti ainge achida kuti ndige ndichidzoka kuno kuSouth Africa. Zvechokwadi ndakabva ndachizodzoka. Zvakangondirwadza paari ndezvekuti iye, even though he was going through the divorce process nemudzimai wake, but zvaainge akandivimbisa sandizvo zvakazoitika, because iye akati ainge achida kuzondiroora, but unfortunately haana kana kuzoita saizvozvo. I then found out kuti ainge aine umwe musikana waainge achifambidzana naye who was studying at Stellenbosch. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza, because akabva achizoti kwandiri, what is the use of being with a beauty without brains when I can have a beauty with brains. Zvechokwadi musikana uya ndakati ndakamutarisa ndakanzwa mwoyo wangu uchirwadza, because ndakaona kuti munhu ainge akanaka, but zvakabva zvazongondirwadza ndokubva ndazodzokera kumba. So mukuzonotaura nevamwe vatete vangu like avo vakagara vachingondikurudzira kuti inini semunhuwo akanaka ndinofanira kuti ndige ndichingofambidzana nevarume vakanaka chete, vakabva vanditi no, do not worry, ndikuda kukupa mushonga wemupfuwira. Ini handina kuzivawo kuti mushonga iwoyo wemupfuwira uyo wavainge vachida kundipa wainge wakazanganiswa neumwe mushonga wekuti kana ukadarikidza chipimo chacho mushonga iwoyo unokwanisa kana kutokuuraya. So ipapo pandakatora mushonga uyu, ini handina kubvunzawo zvakawanda, ndakangozviudza kuti chainge chakangokosha ndechekuti murume uyu ange achindida, ange achikasika arambana nemudzimai wake, ange achizoda inini, uye zvekare ange achizorambana nemusikana uyo waainge ava kundisvotesera achiti she is beauty with brains. Apa iwe wakanaka zvako, but chikoro ndicho chisipo, saka sometimes you end up doing things that are so uncivilized. So akazoti auya kumba kuapartment uko kwaainge ava kundirentera, ndakamubikira a nice meal. Zvechokwadi munhu wangu ndokubva adya, but usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndachizotanga kurota dzimwe hope dzekuti dzakandishamisa. Ndakarota mukoma ndainge ndiri kumakuva ndakatogara pamusoro peguva. Chakazondinetsa ndechekuti ndakabva ndatomuona murume uyu achitobuda muguva. Ndikabva ndati ko chii chiri kuitika? Akabva anditi wandiuraya nekuti ndanga ndaramba kukuita mukadzi wangu, saka chiona manje wandiuraya, wagonei? Wazviurayira hako munhu anga achikuchengeta. Ndakavhunduka pandakamuka ndaiita kudikitira, kana iye akatondibvunza kuti ko what is going on with you, ndokubva ndaramba zvangu ndakanyarara. Fast forward mukoma, takabva tachizonetsana ndokubva tachizorambana. That is the reason as to why even the family does not even think kuti inini ndini ndakauraya murume uyu, because by that time apo paakazonofa zvichingonzi cancer, aiwa iye neni tainge tatopesana. So akazoti aenda kumusha, ndopaakazotanga kurwara. Akarwara mukomanashe kwenguva refu kuzonosvika achizonofa zvichingonzi ikensa. Sezvisinei ini wandina kana kuzomboita hangu anya nazvo, sezvo ainge ari munhu ainge akandirwadzisa. But after ashayika murume uyu, ndopandakangotanga kungoita mamwe mazi nightmares ekuti ndainge ndava kutadza kunzwisisa kuti kochiko chiri kumboitika kwandiri. One day ndakazonyatsokumurota manje, akanyatsokuuya kwandiri live akabva anditi iwewe navatete vako ndimi makandiuraya, manje mumhuri menyu matova nengozi imimi, ende munofanira kuti munge muchizondiripa. Ndakafonera vatete mukoma. Hope dzandainge ndarota ndidzo hope zvekare idzo dzainge dzakarotewa navatete vangu. Saka vatete vakabva vachizoti ndige ndichizodzokera kumusha. Ndakadzokera kumusha mukoma, ndipo apo pavakabva vachizoenda neni kune imwe ng'anga iya zvechokwadi ikabva yandinongedzera, ikabva yati
akati uyu ndiye akazvikonzeresa. Ndikati ko ini ndakazvikonzeresa nei? Vatete vakabva vachizondibvunza kuti ko iwewe wakazvifambisa sei? Murume uyu pawakamubikira wakazvifambisa sei? Ndokubva ndangoti vatete ini ndakangotora zvipepa zvacho zvose. Mushure mekunge ndatora zvipepa zvacho zvose ndokubva ndangotanga kutongobika because ndainge ndichida kuti zvinhu zvacho zvinge zvichizoitika nekukasika, sezvo ainge atondiudza kuti he was looking forward to this other girl uyo wekuStellenbosch. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandirwadza, ende semunhu ainge achizviziva kuti paari ndainge nditori chinami, dzimwe nguva aitotaura zvinhu zvaitondibhohwa ndisina kana chandaikwanisa kana kumboita. Mukomana achikutaura kudai zvinowanzokuitika ndezvekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kungopepuka ndobva ndatongozviona. Pandinomuka ndinotoona kutoti ndinenge ndakatorara pavheranda, ende kuti nditi mumba ndinenge ndabuda sei handitombozvizivi. Zvinoitika kwandiri zvekare ndo zvinoitika kuna vatete vangu. Vatete vangu munhu wekuti vanoziva n'anga dzakawanda, but naivo vasvika pakuneta. Ende kana kuri kunzi dai zvaigoneka ndaikwanisa kukunyorerai list ren'anga dzepano dzinowanikwa paYouTube kwose kwatakaenda tichida kunobatsirwa panhau yemurume iye uyo wandakauraya nemistake, but vazhinji vacho mukoma varipo havo pakungotsvaka mari. I don't blame them because ndo kubasawo kwavo, but tete vangu vakasvika pakuseka vega mushure mekunge taenda kune imwe n'anga iyi yakabva yatanga kutiitira mashiripiti. Vatete vakabva vangoti kwavari sekuru, no, it is okay, hazvina hazvo basa, aiwa mari matora zvenyu mari, hatina basa nayo. This was after tatobhadhara, ndo pavakatanga kutiitira mashiripiti nemadhirama. Mufunge zvenyu painge paine umwe murume uyo takatosangana naye mutauni, saka musi wacho iwoyo kwainge kuchipisa, ndokubva tatotenga mafree seats, ndokubva tatotanga kutotaura. Murume uyo akabva atibvunza kuti ko muri kuendepi, ndokubva tatanga kumuudza, but vatete vangu ndo vakataura naye vakabva vati pane vamwe sekuru avo vatapiwa mafone numbers avo toda kuti vange vachitibatsira, but tikuita sekunge tarasika. Saka murume uya akabva achizotanga kufamba nesu, akatibvunza mibvunzo yakati wandei. Isuwo hatina kuziva kuti murume uyu achitibvunza ainge achitotifeya. Kwava kufonera kumberi uko kwatainge tichienda, pasina kana nguva tichingosvika ndokubva tatoona tava kutodaidzwa tikabhadhariswa nasekretari wacho tiri mudare mukoma. Zvose zviya zvatainge taudza murume uya zvose mukoma, nedzimwe nhema dzainge dzataurwa navatete vangu, n'anga iya yainge yongotaura ichiita sekunge yakasvikirwa kunodai mukoma. Ndipo murume uya paakazosvikawo achiita sekunge ari kubudirwawo nemidzimu yekwake, achinongedzera vatete vangu ava kutanga kutaura zvimwe zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki. Kuzonosvika vatete vangu vachizogumbuka vakabva vati kwavari sekuru vaya, no, hazvina hazvo basa, mari matora. Ndokubva tasimuka tikabva tabva pamba pavo sekuru vaya. It is a long story mukoma because pane zvakazotoitika soon after that, but chazondiunzawo pano ndechekuti ndiri kutsvakawo munhu wechokwadi anokwanisa kundibatsira kana vari savatete vangu ivovo vasvika pakuneta panhau iyi yekuti dzimwe nguva tinokwanisa kungokaruka tatomuka tiri panze takarara pavheranda. So that is where I need help. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.